vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoitwa Sandra, not a real name. So mukoma nashi ndakaroorwawo nemurume wangu ane mari, but he just inherited almost everything from his father, who inherited everything from the grandfather. So ivo vanhu vekutoti vane humwe kurombwa kwekuti gunotongoteverera generation after generation. Saka ndisati ndaroorwa nemurume wangu ndakabva ndazotorwa naye tichiri mukomana nemusikana, then ndikabva ndazonzi ndenge ndichifanira kuti ndige ndichizopiwa ma-introductions. That was fine and that was normal. Asi chakazondinetsa ndechikuti ndakati ndakarara pamba pevabereki vake, ndakabva ndazorota gogo vemukomana wangu vakauya kwandiri uri kusiku apa vainge vari kumusha, but ndakatonzwa sekunge everything that was happening it was real. Vainge vaine tswanda yavo yavainge vainayo, but mutswanda umu ndakaona kuti mainge muine makonye awo ainge arimo. Saka vakabva vazonditi muroora, tinokugamuchira kamudzinza. Vakabva vati unogamuchirika here mudzinza, nekuti isu kana tasarudza kukugamuchira newe unofanira kuti unge uchizokwanisa kuti gamuchira. Unozviziva here kuti ndini ndakakusarudza ini, ndokusaka ndauya nhasi kuti ndige ndichikuona live and direct ndione kuti unoita here nai muroora. Ndainge ndichitotaura navo panguva yacho iyo zvokuti kana musikana webasa mangwana acho makuseni akatondibvunza kuti naiwe kozvawakangorara usiku hwose uchingotaura, wainge uchitaura nani? Ndakabva ndazotya kuti ndige ndichizomuudza maid uya, ndikati zvimwe kuda kana ndikamuudza anokwanisa kuzosara achiudza vamwene vangu, then ndobva ndatonzi akamuroora aka, ndobva ndatorambwa paya, in which I was telling myself kuti getting married into this family, it was an opportunity of a lifetime because I come from a very poor family. Pazvakaitika zvinhu izvi mukoma, you won't even believe it. Tainge tichigara zvedu ku Waterfalls, then pamba patainge tichigara pakabva pazoitwa operation murambatsvina, ndokubva tazoenda tikabva tazonotanga kugara ku Hopley. Ndakabva ndachizotanga kuita zvekutengesa pambudzi, then umwe musi pane umwe murume akazongoti freeze it, ndokubva ndamhanya nema-freezes aya kumotikari yemurume uya. Ndikabva ndatoona kutoti he was just a young man, very handsome, and I would see kuti this man was really rich. Akabva azongonditarisa akabva anyemwerera akabva ati naiwe unonzani? Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichinza, ndokubva ndazomuudza zita rangu, akabva angonditi I will be seeing you around. Akabva atodriver ndokubva atoenda. Ndikati komunhu uyu anogonditi you will be seeing me around, apa kana foni handitomborina. Sezvo ainge andibvunza zita rangu, I still had the hope yekuti one day he was going to come looking for me, and indeed nerimwe zuva ndakatoti ndakagara zvangu ndichitobika bhauga rangu, ndo pandakabva ndazonzwa friend yangu ichindidaidza ichinditi buda panze. Ndakabuda panze paya apa ndainge ndiri jangise, ndo pandakabva ndazomuona mukomana uya akapaka motikari yake. Ndakaita kunyara because I knew kuti he had came for me. Ndokubva tazotaura paya, takataura mukoma akabva azondipa ka gift and he gave me a phone. Ndokutotanga kuzototaura paya akabva azondiudza kuti ainge achindida. Paakabva azondiendesa kumba kwavo for my introductions, ndichizonorota gugo vake vachinditi ivo ndivo vainge vakandisarudza. Saka coming from that kind of a background, kuti ndinge ndichizoudza maid kuti chainge chakakonzeresa kuti ndinge ndichizorara usiku hwose ndichingotaura nemunhu wandainge ndichingoona ndiri ndega, ndakabva ndazotya. Ndikabva ndati maybe aikwanisa kuzoudza vamwene vangu. Komanashi after that was when I was told kuti I could not return back home the same day, but taifanira kuti tinge tichitoenda kumusha. Takati taenda kumusha kwavo, then ndikabva ndatoona kuti kuinga wani muchembere uya wandainge ndakarota ndiye futi zvekare
watakanosangana naye kumusha kwavo. Then vakabva vatondiudza kuti vainge vaine zvavainge vachida kundipa. Vakabva vazoenda neni mune imwe room. It was just an empty room, but chinopinda muroom maya ndakabva ndazoona kuti mainge muine chibasket chainge chirimo, but muchibasket imomo mainge musina kana chinhu. Vakabva vanditi ndo basket randiri kuda kuti ndike ndichizokupa, uri kufanira kuti unge uchizodzokera naro kuHarare, otherwise hatikwanise kuti tinge tichizokugamuchira mumhuri. I was desperate. Takazoti tava kudzoka kuHarare ndokubva ndazotora basket rangu. Basket iri rakazogara kumba kwemaparents emurume wangu kuzonosvika ndichizoroorwa, uye zvekare musi wemuchato mukoma. As weird as it is, basket iri it was gifted to me again by my mom-in-law. Basket iri patakaripiwa mainge muine mari mukati. It was just wrapped up so as to confuse the enemy, but ndakabva ndatoziva kuti this basket it had a deeper meaning. Ndakazoti zvino ndaroorwa ndachata paya, ndo pandakabva ndachizotorwa navamwene vangu vakabva vazogara neni pasi. Kwava kuchitanga kundiudza manje kuti basket iroro ndiro basket rainge richichengeta dzinza. Saka ivo vanototi basket iroro vakaripiwa navamwene vavo, ende vamwene vavo na ivo vainge vakaripiwa navamwene vavo. Ndo pandakabva ndazonzi basket iroro ndaifanira kuti ndige ndichizoridzosera kwavari mushure mekunge ndazozvara mwana wangu musikana wekutanga. Saka ndakabva ndazozvara mwana wangu musikana wekutanga mugore ra2012. Pose apa ndaingorota hope, ndichingorota hope mukati mebasket muine makonye anenge akazaramo. Then nekufamba kwenguva makonye aya akabva azodisappear. Ndikabva ndachizotanga manje kurota mukati mebasket imomo mainge mava nemazai, ende mukati memazai iwawo mairakidza kuti mainge muine zvipenyu zvainge zvirimo zvainge zvichirarama. Mazai awa iwo ainge ari matatu. Ndakazoti ndazvara ndo pandakabva ndazorota hope. Ndakatorota mazai aya achichochonya, then akabva azova nyoka. Nyoka idzi dzainge dziri 3, then nekufamba kwenguva yakazongosara iri nyoka 1 because iyo yakazosara yakadya dzimwe nyoka. Ndakabva ndazoudza vamwene vangu, then ndo pandakabva ndazopiwa bag. Ndikabva ndanzi mubhegi imomo ndo munofanira kuti munge muchizogara nyoka yacho. Mind you, at that time ndainge ndatodzidziswa kuti mudzinza reuko kwandakaroorwa kana uchideketerera unodeketerera sei, not kumidzimu yedzinza but kuzvikwambo, nekuti ndo zvavakatora zvikwambo izvozvo vakabva vazozviita kuti zvinge zvichizova midzimu yavo. Ndakatodzidziswa kuti ndinozvifambisa sei. So nyoka iyi iyo inorarama neropa. Vana vangu vachizonosvika pakunokura ivo vainge vasingatozvizivi kuti pose apo pavaienda kuchikoro vaitoenda vainayo nyoka iyi mubhegi. Mumwe musi ndaiti uyo mwana ndiye wandinosengedza nyoka iyoyo, zvokuti musikori wese wezuva anenge achingonzwa akaremerwa asingakwanisi kunzwisisa kuti kochiko chinenge chakamuremera. Izvo ndinenge ndakamutakudza nyoka iyaiya. Saka nyoka iyi iyo inorarama neropa. Vaiti paya pavainge vari kuchikoro, then nyoka iyi inenge ichisvepa vamwe vana vanenge varimo muklasi. Saka pachikoro pakadzidza vana vangu sekuprimary, vana vazhinji vakazopedzisira vava nedambudziko rekurwara nechirwere chepfari. Yainge iri nyaya yekuti vana ava vainge vonyanyisa kusvetwa ropa nayo nyoka yangu. Saka midzimu kana kuti maguardian angels sezvinotaurawo vamwe zvaibva zvazotanga kurwidzana nenyoka. Saka zvinozokonzeresa kuti mwana ange achizoita chirwere chepfari. Then midzimu inenge ichiti kana mwana uyu akarwara nechirwere chepfari, imimi mukuzonofamba ndo pamunobva mazoudzwa kuti mwana uyu ari kupota achirumwa nenyoka yehurombwa, nyoka iyo inenge ichimusvepa ropa rake. It is just that vanhu vazhinji vanenge vachingoda kuzongoshandisa mascientific explanation vachiti mwana uyu ane chirwere chepfari, izvo mwana anenge achitoshungurudziwa nemaspiritual attacks. So mushure mekunge vana vangu vazopedza zvidzidzo zvavo vakabva vazoendawo kumhiri kwemakungwa. Zvino nyoka iyi pari zvino zvatinoiita ndezvekuti tinongoitumidzirawo munharaunda matigere. Tinoiudza kuti enda pakati, kana uchinzwa nzara inoenda paya yobva yanoruma mwana wepo.
iyo nyoka iyi inowanzo kufarira kunwa ropa revana vanenge vari below 14 years. Kana mwana akangodarika 14 years inenge yava kusatoda kumusvepa ropa mwana iyeye. Kana kuti kuchechi kusunday school chaiko vanhu havatombozvizivi kuti the reason as to why ndichifarira kuva active kusunday school it is because kunyangwe titori kuchechi ndinokwanisa kutoitumidzira nyoka ndobva ndatoiudza kuti enda unosvepa mwana akati. Izvezvi kuchechi kwedu atoriko mwana uyo atori nedambudziko repfari anongogwina obva adona, but vanhu havazvizivi kuti nyoka yangu ndiyo inokonzeresa zvose izvozvo. So mukomanashi ndiyo confession yangu yainge isiri sarudzo yangu kuti ndinge ndichizosvika pakuita zvose izvo zvandinoita, but mudzinza umowo mandakaroorwa irresponsibility yedu isusu sevaroora kuti tirambe tichingochengetedza miko nemirayiro. Like izvezvi ndine mwana wangu mukomana wandiri kutotarisirawo kuti within 2 years ari kufanira kuti ange achizoroora. Ndichatomusarudzira kunyange zvake ariko kumhiri kwemakungwa, but kana nguva yake yakwana yekuti ange achizoroora anotofanira kutoti ange achitodzoka kumba, then ndobva ndazogara naye pasi tobva tazomuudza his family's history and uye ange achizonzwisisa kuti kunyange aine musikana wake ikoko kumhiri kwemakungwa watinotoziva, but haakwanise kuti ange achizomuroora musikana iyeye. Hongu vanokwanisa kuita vose vana, but havatendedzwe kuti vange vachizoroorana, because ini saamai vake ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomutsvakira musikana, kana kuti ambuya vake vanova vari vamwene vangu ndo vanofanira kuti vange vachizomutsvakira mukadzi wekuti ange achizoroora. Nyoka iyi ndiyo ichandionesa kana kuti ndo ichavaonesa kutotiudza zita surname neuko kwekuti ndo kwaanofanira kuti ange achizonosangana naye uyo achazova mukadzi wake. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we zviri mumadzinza zviri mumadzinza, zviri mune mamwe madzinza zvinotyisa, but ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukomanashi ndakapotsa ndauraya munhu ende ndoda kungotenda Mwari kuti murume iyeye uyo wandainge ndakadzipa uye zvekare ndichitomuudza kuti ndikuda kukuuraya akazonoponera kuchipatara, but mukomanashi zvakaitika ipapo ndaisambotarisira kuti ndingasvika pakuda kuimpressa girlfriend nenzira dzakadaro. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti ndainge ndava neumwe mukadzi uyo wandainge ndodanana naye. Saka munongoziva kuti munhu kana ari girlfriend yako mune nguva dzekuti munenge muchinetsana, because all the girlfriends they are very demanding, vanenge vachida kuti ungogara uchingovapa mari. Saka takabva tazonetsana nemugirlfriend wangu because each and every month ndainge ndiine mari yandainge ndichimupa. Akabva atanga kundiudza kuti mari yaunondipa haikwani. Ndikabva ndati wai uchiti mari iyoyo haikwani? Akabva anditi ko ingawani mukadzi wako wakandiudza kuti unomupa mari yakati, ineniwo ndoda kuti unge uchindipawo the same amount, otherwise ndinozotanga kukuhurira. Ndakabva ndarwadzwa ende zvakandibata kuti munhu uyu nezvose zvandakamuitira, but still iye anoda kuzvikombera nemukadzi wangu. Chindizvarira ka iye ainge achiti ainge asingadi kundizvarira, yet aida kumbotanga ambondidzidza ainge achida kutanga aona kuti anokwanisa here kuzondizvarira, achiti kana ndikazokuzvarira then wobva wazonditiza. Tazoita 1 week tisingatauri tose, ndokubva ndazomubvunza akabva azondiudza kuti iye she had moved on, ainge atova nenew boyfriend. Ndakabva ndazomuziva muface wacho, ndikabva ndaona kuti munhu ndinge ndichirwa naye zvaikwanisa kuzoti netsei. Ndikati ndichamutaimira nerimwe zuva tiri kubhawa. Ndainge ndichiziva kutavheni kwaanonwira. Ndakabva ndazoenda kumusi wacho iwoyo, ndainge ndiine backup yangu, then ndakatopfuura ndichitotora girlfriend by force, and aindiziva kuti kana ndichida kuita zvinhu zveforce hapana kana zvaaikwanisa kundiita. Ndakabva ndangomuti ndoda kuti ndinge ndichienda newe daumboronwa doro nekugocha gocha. Zvainge zviri zvinhu zvataigara tichingoita, but musi wacho iwoyo ndakatoita zvokutomumanikidza apa. Ndainge ndamutorera foni, saka uya muface wake akabva achizofona manje. Ndokubva ndadavira call, ndikabva ndati ko iwewe uripi? Akabva andiudza kunzvimbo kwaainge ari. Ndakabva ndazodriva motikari yangu ndokubva tazoenda kuya. It was somewhere past 6 takasvika kuya
iye akabva azondiona ndine girlfriend yangu, akabva azouya paya akabva ati ko mukuru, ko ndimi madavira call yangu here? Ndikabva ndati hongu, unozviziva here kuti munhu uyu mukadzi wangu, handichade kuti unge uchiramba uchidanana naye. Akabva ati iri bo mukuru. Akabva azoenda paainge akagara nevamwe vake, but akabva achizouya manje ava kuda kurwa neni. Mukomana shi ndakabva ndazonomuti chifight, ndakamuti ndichinomuti chifight semunhu ainge agara akadhakwa, akabva anoti pasi. Then ndokubva ndazongonhonga rimwe papabhegi iro randakangoona riri padhuze neapo paainge awira, ndikabva ndazomupfekedza pepabhegi riya apa ndainge ndatobatwa nemweya wekuti ndaifanira kuti ndige ndichimuuraya, uye zvekare ndainge ndichida kuimpressa girlfriend nevamwe vanhu vainge varipo vakandiwokera. Ndakati ndakamudzipa, akabva ati nhai shamwari, kukana ukandiuraya uchaita seiko nechitunha changu? Hana yangu yakabva yarova. Ndikabva ndatoona kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvakadhakwa. Ndakabva ndazomusiya mufesi uya ndokupinda mumotikari mangu, ndikabva ndazodzokera kumba. Kana mukadzi even though ainge akanzwa kuti ndo zvainge zvaitika kubhawa, akatya kana kundibvunza or to do anything. Ndakazoti zvino ndava mumachira, ndipo pandakatanga kuti kufunga. Ndikabva ndati asi mufesi uya kana kuri kunzi afa, chii chichaitika kana akanzi afa? Mukomana she ndakazongorara usiku hwose ndichingofunga. Mangwana acho makuseni ndakabva ndatsvaka information, ndikabva ndanzwa kuti ainge achiri mupenyu, negirlfriend takabva tazorambana. Nanhasi mufesi iye ari kugara naye mukadzi uyo wandainge ndichimbodanana naye. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndaida kuuraya chikomba chesmall house yangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makati zvenyu mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Please, mhuri yeZimbabwe ndinamatireiwo. Inini vatete vangu vanoroya vakatodzingwa uko kwavainge vakarohwa vachinzi muroi. And kana ndichiti vatete vangu vanoroya, don't even think kuti munhu mukuru that much. Vari kuma 44, I think 44 to 45 years, but vakatosiya musha, vakatoita zvekutodzingwa mushure mekunge vabatwa kuti ivo vanoroya. So right now vatete vangu vazondinyanyira, like ivo uyu mwedzi wadarika uyu, like every day ndaivarota vatete. Ndakatanga kuvarota mushure mekunge ndawana basa. Pose apa ndainge ndichingotambudzika ndokubva ndazowana basa, but ndinogara paplot remurungu wandinoshandira. Saka ndinototi kana usiku hwacho hwandinenge ndichizovarota, ndinotanga kunzwa sekunge panenge paine chinhu chinouya chobva chazondigara pamafudzi angu kana zuva rava kunonyura. Ndobva ndatoziva kuti iyi isign yekuti nhasi hakuvatiwi. Ndava kutoita zvemujolo nekuda kwekuti ndinotya kuti ndige ndichirara ndiri ndega. Murume wacho wandikudanana naye, it is because of desperation. Anotogarawo uye zvekare anoshanda panext nepandinoshanda. Chinondirwadza ndechekuti murume uyu wandikudanana naye mukurusa kwandiri, haana kana future kana ndakamutarisa, but nekuda kwekuti ndinotya kurara ndiri ndoga, ndokusaka ndava kudanana naye. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka vakabva vazotisenda message vakati hanzi vatete ava musi wandinovarota, ndinotovarota hanzi vakatumira pagate, vanobva vatanga kufamba vachitoya kuroom kwandinogara, asi hanzi muroom mandinenge ndakarara vanopinda nepaipai patinokinura napo door panenge paine key, vanobva vapinda. Menoti vanokwana sei, vanobva vazongonyangarika kana vava muroom mangu. Ndobva ndachitanga manje kushungurudzwa nemadzikirira. Hanzi nerimwe zuva zvekare ndakati ndakatarira hangu mudenga, ndobva ndangoona chimwe chinhu chakangomhanya paceiling. Chinhu ichi chainge chakaita kunge dzvinyu, but chakabva changonyangarika. Hey, vedari ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Please try to pray each and every night when you go to bed. Just try to pray, but ngatizame kuti tinge tichimubatsira mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndatopinda murelationship out of fear of being alone at night. Hey, so sad.